All my niggas turn the rumble on commando. We the first one that came out with the bando. Talking about you got the elbow, what they going for? I'm about to start a niggas for that Migo flow. We don't wanna really came in with the kicking doors. Same nigga represented to the centerfold. Good afternoon, sir. Ish, baba makunditi say nini nansanda kura kazokutini makunditi kasese zvakamuri kuita plus ndonzwa futi Shona kachingositari say Shona zvenyu. I am sorry for that. We only speak in English here. So what can I help you with? Mkono wachizano ineni ndikukumbira kuvunza kunowanika chi office ya mkuru wepanapa pane nyaya ndotaura naye pozi pane dhiri rakaipa. Okay, I heard you. Use the straight road and go to the office. That's the road of the office of the manager. Wangu ndondorere stress tasoni vanhu vanapakakuriso ziya apa madirection ako ndatora sikodhara ndataura kane Shona ndanyatsonzwisa kuti kutaura tichiwe. Baba ini ndati munoenda nekuleft moramba muri straight office yamakananga iyoyo ndomu office mavo imomo ndoma munonopinda. Bo futi patiwede wangu ari mukosha kumba kwedu waifanda kurohwa nini tamba kuroma ngofu cheo nikashurunguka kwake fake aka iwe tefanda kurova ka iwe saka uraitsirika ndinange ikoko office kwacho. Yomfani unongovhura door sinonoka wakwanerewo ufunza kuti mbawa ere muno unongovhura door muoffice mangu sinonoka kwanake. Sorry ndanchimhanya saka ndambonoka but mune mamusinozinzo chete pana chinoka. So ufunza ndakura zvekuti adzonzwa noko ere ora chibuda panze unotangidza futi kunoka. Amdara but ndatopinda keni ndodzokera futi panze kuona ngogara hangu apa pamdara ndine nyaya refu idhiri kera ndoyanaro panapa. Inanisi kuramba utongo atopinda but mapindiro aita ndechitsotsi mfanira kuti mbavherewo rechigano ndudze nyaya yako tori. Mukona mdara ka ini nyaya yangu kachichemo chihombe mdara kana amene kana makakwanisa kundinzwisisawo zvona. Saka kana iwo nedoubt yekuti ndonzwisisa nyaya yako kumbondudzira apa ugara ngembavha futi iwo mfanewo chingondiudza nyaya yako tonoti tokwanisa kubatsira newe ubode muno ndine basa rakwanda rada kuita apa. Mdara mukonochi pafeka ini ndikutotsvaga basa mdara ndikudo basa repandege panapa. Basa rokuda mfano wangu remutege roda unanyatsoziva unoziva nezvemutegereyo first of all. Mdara mukonochi mdara ini nizo ndege ndotoziya mdara nekuti ndogara padhuze nadzo ndege kenini. Saka pachinosekesa chinhe mfano wangu wakutoita noise muoffice mangu ndine basa rakawanda randa kuti asingambode noise ndozonetsera futi wabva nemutoriro plus futi kewo kanochindudzo kuti iwe unogara padhuze nendege ukwedza kuti chi. Ndikuedza ndogara maflats mdara. Iwo mfanewo yati noise yakuita in my office kanewo ndikakubvunza kuti unoziva nezvendege ndi tunogara maflats ukwedza kuti chi sandipedzere nguva yangu. Sezvo ndambotaura mdara ndati ndikuedza kutaura ndogara padhuze nadzo. Kasi ndege dzakumara maflats. Mela mdara inyaya kuti kana dzikafarisa kadzinombopfuura nepawindo repasi peya rangu saka nechingodziona ndege dzacho. Fana chimbosiya kudhakwa kasi flat renyu ratokumakore kani plus iwo kana iwo chiti unoona ndege hazviroti wakutoziva nezvendege kana kuti wakutonyatsoziva ndege dzacho. Munhu wese chiro kamwana kanokambaira kanongoona ndege zoroti kanoziva ndege. Mdara mukona tichi inini manje ndatone experience manje nini nyangu padzinopfuura kana nepa window pangu ka nechitokakulita kuti iyi ndege ine mavhiri 8 plus kudheni kana chitongodzidzira futi ka pamota ndichimbopilota ndichishedzera ini ndokunoshedzera mundege mdara musatombokwati. Wabva wazvibuditsa pachena wega kuti unenge wakadhakwa mpanongo kozi haungambondudzwa kuti ndege ina hwendi unogona kudedzera ndege ukanzwa tumahwendi tokumaraini kweni tuchiti town mbare wakutozoona kunge pamwewo dzato ndege. But mdara. No but mpana handisi mdara wako buda muno sek nonchindipedzera time yangu chipinda muoffice mangu chindudza zvisina basa. Siya mbanje ndo advice andikakupe basa randakukupa ndere kuti usiye mbanje kwete zvese zvauri kutorezwa buda muno. What the fuck you running for? All of my niggas they ready to get you and hit you and fit you and never leave no witness to see you. And don't you think about calling your mama?